inu tinatenda baba Isabe otsudzura imakabatira iko Zimbabwe. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mwatiri mukati bekufamba mukati bekufafadzana kuchotsera ziri kuitika matima nawo senyika ino zvisati munenge makabata chimuti muri Zimbabwe ndapota zvangu ndine kutenda muri Zimbabwe nepasi rese nekuda kwekusimudzira kwabuta basa renyu muri kusimudzira nhefenyuro yenyu yechimuti zita redu tinoti National FM vakomana vepachimuti ndakubata basa muri Zimbabwe ndechikupa kurai dzatinadzo munyika yeZimbabwe dzatakabata dzatakapakata dziri kupisa dzinoda kuti mugodzidzo dzakamira sei nyaya ndiri kutanga paswara nhasi muri Zimbabwe inyaya ndinoda kutaura iri kuitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Harare Majubeki Mbare chiri kuti kudini koche muHarare Majubeki Mbare. Icho kwadi muri Zimbabwe ndakumbira ndina amai vane makore anosvika 42 to 55 vari kushevedzera kuti muri Zimbabwe ndapota ndibatsireyo ndanetseka nekuda kwemashoko ari kutaurwa nehama yangu inove hanzvadzi yangu iri kutaura kuti ndine makore anosvika 45 years dzekubereka ndine hanzvadzi yangu ine makore anosvika 22 years dzekubereka zvatakaita pakukura ndezvekuti baba vedu vakafa tiri kurarama tina amai ndo vari kurarama varipo ipapo ndo vari kutichengeta kunyange takura takwanisa kusichengeta but amai vedu tinoshevedzera kuti ndiwe mukuru patiri inzwai Zimbabwe ndakakura ndikaroorwa ndikaenda pamurume ndikaita mwana wangu ndikadzoka pamba nekuda kusinhu zvakapesana nemurume wangu ndadzoka pamba ndadzoka pamba iri munhu anozviitira anotengesa ana vangu nokuziva kuti iyo hanzvadzi yangu kubva ichienda kuchikoro ndaitoibatsirawo kutenga hembe pamwe chete nemauniform pamwe chete nechikafu sezvo amai vangu vachirarama vega pasina baba uyezve hanzvadzi yangu izvo ine makore akwana 22 years ekuberekwa hanzvadzi yangu payakapedza kuenda kuchikoro ndakaitsvagira mari yakati pane kuti kuhara zvokuteezvekusifa ndikatsvaga mari ndikavapa stati vakatera kutengesa kutaura kuno kwati kuti hanzvadzi yangu yakutozviitira yoga yakukwanisa kuhodha yatove netumari chayekuita asi hanzvadzi yangu ine mashoko andiri kushira nekuvhunduka yakataura ichiudza vanhu yakaudza vanhu kuti hanzvadzi yangu iyi ndakaimaka hanzvadzi yangu iyi handiide hanzvadzi yangu iyi ndakaivenga hanzvadzi yangu iyi dai isina kumboita hama yangu. Pulo Money Selector matiche muHarare Jubeki Mbare chichiri kuitika hanzvadzi sikana iri kukomplena nei? Iri kukomplena kuti hanzvadzi yangu ndakaichengeta kubva iri ndichienda kuchikoro sezvo ndichirarama naamai nedzibaba vakafa ndichibvatsirawo mari yechikoro nokuti ndanga ndakura ndiri munhu ari kushanda ndichiita zvese zvinodiwa asi iko zvinozvi inzwai muri yeZimbabwe ndeyekutiko hanzvadzi yangu iri kuudza vanhu kuti yakandimaka yakandivenga ende haindide kusvika ndazounganidza tiri bhadari rekuunganidza vanhu hanzvadzi ine mashoko yakataura ekuti ichibvunzwa naamai pamwe kama neveshamwari vachimuonesa kuti iwe kubva uri mudiki vakakubatsira kunyange bhizinesi yauri kuita ndiye akakubatsira vakupa mari estate senge uchimuvenga akataura mashoko kuti ndine muvenga inzwai shoko hombe rarema Zimbabwe raita kuti hanzvadzi izounza nyaya pachimuti. Zviri kunzi hanzvadzi komana yakataura shoko rekuti sei ndakavenga hanzvadzi sikana zvikanzi izvo mavengero aita mwana uyu kana izvezvi ndikaona munhu achiti ane urombwa anoda kundirombesa handirambe chikonzero wekuuraya ndinaye kare achitaura sisi vacho vakagara vakatarisana kana ndikanziso urombwa unonzi ndokuuraya vanhu ndikawana anoti anogona kundipa urombwa handiurambi nokuti wokuuraya wacho ndinaye achireva sisi vake shoko irero hanzvadzi iri kuti Zimbabwe munhu ndakutomutyoyo kutosangana tiripo 2 handimire chikafu chake handitye amai vanoti aiwa usamuvhundukwa kana kumusha muregerere mwana uyu wona hasati aroora asi inini nemashoko aya ataurwa wani nemwana. Vakaenderera mberi here veukama vachibvunza hanzvadzi komana kuti sei uri kutaura mashoko ekuti kana ndikaona munhu anorombesa ndinogona kakusacrifice sisi vangu, sei wataura mashoko? Vakamubvunza here? Ari kuramba kutaura chiti kana ndakamaka munhu ndakabaka kana ndakavenga zvikanzi ndinoona uri kuita mari uri kuchena uri kuita sei ndiwo kazvanga hazvina basa izvi. Vangani mufamily yavo vanhu ava? Varipo 3 vasikana 2 iye ndiye mukomana 1. Saka imwe hanzvadzi sikana hana kuivenga akavenga iyi. Imwe hana kuivenga akavenga iyi.
yakaipa toipinza here kumuri yeZimbabwe vaubvunze Zimbabwe ndo vatongi. Alright baba Isabel, ndiri kudzoka manje rambai muri pamuri ipapo pane network yakanaka. Ndiri kudzoka ndichikubatai, regai tingotengesa mbijana kuitira kuti tikwaniseka kubhadhara kamarensi mwedzi wapera uyu. Ngomutseva herere zvikanzi ngavambogara pasi seve ukama voenda naye mukomana uyo ambonotariswa. Tinotenda ka excellence first lady musunoka vakavhura ka ndingakuti nzvimbo inoenda ka kunobatsirwa kune avo vanenge vachitambura ka nezvinodhaka right pambari apa. Saka ngavatomboenda naye wombonoonekwa kuti ari seiko mwanakomana anogona kunge ane zviri kumutambudza musoro make. Titendereka parisha vakabatira kamhuri yeZimbabwe, asi rambai kamuchibatsira kahanzvadzisikana iri mumbari umu kuti woita seiko nehanzvadzikomana yakabatsira nemari yokutanga bhizimisi akamubatsira kakuenda kuchikoro, asi izvozvi ari kushedzera kuti ndakakuvenga sisi. Wakamuvengereiko? Hapana chari kubuditsa kapachena, asi ari kushedzera kuti kana ndikatoona vanhu vanorombesa aikonaka ndinogona ka kumudza ka kuti sisi vangu vasacrifice chii chiri kupaka kuti hanzvadzikomana idaro. Pari zvino regai katipindeka muchiIsabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza nekutsudzura tiri kuitika matimana wose nyika ino. Iko zvino zvimukoma KB ndakupindira nyaya yepa Nikaland pa odzi. Hanzi kudiriko pa odzi hapo. Rega ndingosimbisa muri yeZimbabwe kuti paka. Odzi. Zvekwa odzi chiri kuti tani. Icho kwadi muri yeZimbabwe pane nyaya iri kuchema nevanhu vakawanda. Ndambozama mukoma KB ndikabata mukoma wangu Inspector Chakanza kuti vakwanise kundipa nhamba dzemutauriri wemapurisa wemanikaland. Mushure meibo nyaya wangu atazokwanisa kubatana zvako, basi ndiri mukati mekuendera mberi nokule kwokuti nyaya tikaimira inogona kukuvadza kana kushungurudza nyika. Ivo vana vachirarama vari munyika yakasununguka, nyika yechipikirwa, nyika yekuti mumwe nemumwe kana ari pamba pake anofanira kuita zvinhu zvaanoda ipapo. Asi nyaya iri kuodzi Zimbabwe, regai ndikuzivise kuti vanhu vachema, vanhu vashushikana, vanhu vari kurwadziwa nenyaya yekuti kana kutoenda kumapurisa kunoripota vari kutora mushure mezhe iri kuitika mukati menzvimbo iyi. Nzvimbo iyi vanhu vari kurarama vari pedyo nepurazi, ivo vari mumamisha but vani kurarama vachiti ivo vane purazi riri padhuze nenzvimbo yavanogara. Purazi iri rine murimi, kwade murimi uyu anorima zvirimwa zvinorimwa ende achikohwa. Right, chaya iri kunetsa ndeyekuti purazi iri harina kufenzwa. Mombe kana dzikabva mumaruwa dzichifudzwa, hapana asingazivi kuti mombe dzinotombonzvenga kana dzichifudzwa dzichipinda mumaminda evanhu. Mombe ikatiza ikanopinda mupurazi umu, kana kuti mombe dzikatiza dzikanopinda mupurazi riri kuodzi iri. Papurazi apa pane vanhu vakawanda vanoshanda, vanodarika 50. Vanhu ava zvavari kuita vanotumwa nemuridzi wepurazi kuti mombe yapinda iyi ngairohwe. Mombe inorohwa kana kuchikorwa makumbo yobva yafa. Dzinenge dzasara dzinobatwa ikoko. Muridzi unoshevedzwa kunzi wozvitora mombe dzako. Kana usina kuenda kunotora mombe dzako, vanouya kumba kwako riri timu, vamwe vachiroverwa mudzimba dzavo, mombe dziri kuchikorwa makumbo. Wanzi uzotora nyama yako, tauraya taponda, wobva unotakura mombe yako. Vari kuti zvakamboitira kumashure vakanoripota kumapurisa, but hapana chakaitika. Ende muridzi wepurasi anotaura mashoko ekuti nyangwe mukaripota hamuna zvamunondiita, chikonzero mari dzangu ndinadzo. Ari kutemba cash kuno kwandiri kuita mukoma KB vari kuripota tine makore pagore rega panofa mombe dzinodarika 5 dzamunoenda kunotakura dziri zvitunha. Kana zvanetsa kunouya timu rinobva kupurazi richiuya pamba pako richirova vanhu. Iko zvinozvi kana kuenda kumapurisa vanhu vanosha vachiti tikazivikana kuti ndingaenda kumapurisa ndichaita sei. Saka vaita seke vauya nekuseri kuti vakomana tingararama here chero kuri kushaunhapo wakadaro. Mombe dzinotiza dzichiurawa. Izvozvi kutaura kune kwatiri kuita hapatori ne4 days, patori nemwe yakachikora pamwana dzaka kunotora mombe yake.
papurazi apa mombe dzikapinda mupurazi sezvo pasina fenzi dziri kuenda kunoitei? Pane zvadziri kudya here? Pane zvadziri kukanganisa here? Pane zvimuru hamuna anorima. Okay. Zikadarika nepane zvirimwa mombe inotodya chikonzero ndochikafu chacho. Saka vanhu vari kuti dai zvichinzi mombe dzedu dzikadya sezvatinotirana kumamisha isusu, kana munhu achiti handina kugutsikana nezvawaita anoenda kwamambo kana kumatare edzimhosva, dare roona kuti ndine kodzero yekubhadhara zvakaita sei zvaenderana nemombe yangu pane kuuraya kana kurova muridzi. Muchivabvunza ivo vanhu vane mombe idzi dziri kupinda mupurazi, havasi kukwanisa here kuchengeta mombe dzavo kuti dzisaende ikoko? Mukoma KB vari kuti mombe dzinofudza, mombe dzikaenda nevana, mombe dzinombonzvenga. Hatisi kutaura kuti mombe inodya every day, but painenge yakoya ipapo dai zvichinzi tinopiwa mutombo unoenderana nepadya mombe, kwete kuti mombe dzinourawa. Mombe varidzi vemombe vanorohwa. Ya, ipapo pakaipa manje. So mambo edzi akakubata kana kutsvaga nhamba dzemutauriri wemapurisa wekumaNicaland hamuna kudziwana? No, ndakumbira inspector Chakanza vakati vachandipa nhamba. Saka ndinovimba kutaura kwandiri kuti inspector vanonoke inofanira kunge yatopinda ndimbonzwa kuti ndizivise mutauriri wemapurisa ekumaNicaland kuti kana vakambosangana nenyaya iyi, kana kuri kuti sekutaura kuri kuita vanhu kuti vari kutya, vangavapawo zano ripi ravangashandisa kuti vakwanise kuvabatsira. Aiwa, tinotenda baba Isabel, pandichakubatai futi manje pamwe munenge kamatobata mutauriri wemapurisa wekumaNicaland munzwe kuti nyaya iyi yakasvika muhofisi mawo here endi vabatsira seko vanhu vekuodzi. Tinotenda mukoma KB, tinotenda muri yeZimbabwe, chimuti ndechenyu mani. Musati maenda, Zimbabwe iri kubvunza update yemukomana uya wekunoromba akaona 200,000 yakazara muchangani begi iri papi? Mukomana hapana kuwirirana nasekuru, vanenge vasiri kutaudzana. Iye akaguma achipedzesera achiti bhosho zvandakufunga iko zvino zvinenge zvekuti zvinenge zvaitika zvangoitika, but iko zvino inini ndakumbodzima foni yangu, ende chokwadi ndikamuzama foni yake haizi kuita. Saka handisati ndatoziva kuti sezvo akapiwa 2 weeks kana dzikakanganisa dzinogona kunge dzakusvika kana kuti dzakatosvika. Ko kana dzakasvika asina kuendesa 15 mils dzaidiwa kana kuti mari yaidiwa, sekuru vakazoita zvipi? Ndicharamba ndiri mukati mekutaura naye kuti kana akunzwika achatiudza kuti zvaapapi uye zveanzi kudii pamusoro pemutongo waakapiwa, kana kuti amai vebhegi vakazokwanisa here kudzoka nebhegi racho, tinzwe kuti zvakamira sei. Aiwa, tinotenda. Makakwanisa here kupiwa nhamba dzamai vebhegi kana kuti pasowe pavanoshandira makaenda mukanovatsvaga here? Nhamba dzamai vebhegi hadzizi kuita, pasowe panoshandira amai hapazi kuita. Ndakakwanisa kutaura nevanhu vane sowe riri padhuze ipapo, vari kutoti kubva mazuva nemajetsi akaitika zvinhu izvi. Ini ndindaziva mazuva nemajetsi nokuti vanhu vari pedyo navo havanga vasingatozivi kuti amai ndivo vakaita izvozvo. Mazuva edu ari kuenderana ekuti ndo mazuva akabva mai vavo havasati vadzoka zvakare. Asi ine mukomana anovimbisa achiti akanzi izouya nebhegi rangu, asi kana iri nyaya yekuti amai ava havana kuuya nebhegi rangu, don't worry, usatya, kunyange ndisingazivi but ndinopedza nawo. Right, imi nhamba dzasekuru munadzo. Makakwanisa here kupinda pakati pasekuru nemukomana uyu kuitira kuti mukwanise kuvayananisa, vataurirane, vabatsirane mune zvakanaka? Sekuru ndakavafonera, ndine 3 times ndichivafonera. Vanoti imbondimirira ndiri mumatare, imbondimirira ndine vanhu vandiri kushandira. Ndinokubatai manje garai muri pane network ipapo baba Isabel. Zimbabwe machinzwa chekuodzicho munoti kudiniko? Chirongwa chiri wane munhu angodibata kuti Kanyemba pane tsaona yaitika, asi mapurisa kane maambulense vasvika. Hapasi kuzikanwa kuti pakuwara vanhu vakawanda sei. Tinenge tichikuzivisai, tinongokumbira kavatyairi kana muchifamba pamugwagwa fambai mune zvakanaka. Handiti kangatisamanye kunyanya iye Seke Road uyu handizive kuti chii chiri kuitika. Zuva nezuva pane tsaona iri kutoitika muna Seke Road. Izvo zvikutaura kunoko tiri kunzwa kuti pachinhamo pane tsaona yaitika. Tichakuzivisai zvakawanda kana katakwanisa kakutaura nemutauriri wamapurisa. Pari zvino ndaBasington Marimira. Baba Isabel, muchiri kwachihota here? Aiwa, muri yeZimbabwe, ndapinda mukati meguta reHarare. Right, tiudzei kuti chimwe chamakabatira Zimbabwe chinoti kudini?
icho kwadi muri Zimbabwe rekandi kuti mamkaseko kandi basora seko gogomandeya varipo pamakomba ipapo vanenge vari pasaluni vachibata misoro gogoro ndeve chikuru vanobata chimuti zvinorwadza vari kusevedzera kuti nekuda kwokuteerera ndevhenyuro mastairi andiri kugadzira misoro ndiri pamakomba gogomandeya ndanetsa ndashupa ndiri kutogadzira kastairi kanonzi National FM chimuti vakadzi vanoda stairi yakanzi National FM chimuti mukasvika pamakomba pana gogomandeya vari kuma 6 years kwanzi chimuti handirege ndo chakandikutsa. Tinotenda tsudzura chamakabatira Zimbabwe. Happy birthday mai muchuwa hanzi kwakabata chimuti zvawo vari pastonridge apa aiwa kwanzi ndakachibata chimuti handisi kumira icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya ndinayo panapa paka headlines chiri kuti kudini nyaya yepa headlines mukoma KB iri kunetsa kune nyaya yemwanakomana ane 8 years dzekuberekwa mwana uyu ari kuita achibara zvekuti anodona dzimwe muti mune zvakanaka kana kuti seusiku wapera wanhasi baba namai vanokumborara vachichema vachiti mwana uyu anenge achidonha but kana achidonha kudaro akunopepuka ane kutaura kwaanenge achiita kuti ndechekuti izwi nemashoko anotaura achitaura munhu ari panext door munhu ari kutaura panext door ndari panext door vakagara panext anotori murume nemukadzi but amai ndivaresari kubudisoro mwana uyu paanenge achitaura ipapo achishevedzera kuti rini handisi kudzokera ndisina nyama ndiri kuda nyama yangu inini kana ndizive ndine ndinonzi nenge tara anenge achitaura ndira amai panext door chii chiri kuitika kuheadlines bhozongora mwanakomana ane 8 years ari kuita achirohwa nezvinhu achimboita achidonha kana kukundikana kurara kana kungotanga kuchema achiti pane zvandiri kuona kana dzimwe dzenguva achira pasi nguva yaanopepuka kai anotaura mashoko achiti inini ndinonzi ndauya pano kutora kwandaita mwanayo ndichimurova kudaiwo handitombomusii ndida nyama kana musida kundipa nyama mwana uyu handimusii vakamubvunza kuti ndiwe ani kutaura zita raamai vepanext door mwana ari kutaura mashoko achibudirwa asi zita raari kutaura ndere amai panext door panext door ari mwana ane 8 years dzekuberekwa ari mwanai mwanakomana right zvava nenguva yakareba sei zvichiitika izvi zvatori nenguva tati kwanziko zvitapinda mu3 months zvinhu zvichiitika izvi saka pazvakaenda kukasabhuku zvikataurwa nyaya iyi asi kutaura kuno kwezvakaitwa ndinokuti vakabvunzwa ndizvi kutaura mwana muri kuzinzwa here vakataura masvika kuti izvo kutopomerwa kwandiri kuita saka kutaura kuno kwatiri kuita nyaya yakwanisa kuendeswa kumadzisha asi kuendeswa kwaitwa kumadzishe yaendeswa naamai ava vanova ndivo vane zita riri kutaurwa nemwana uyu vachinotura mashoko vachiti ndiri kupumwa uroyi nemwana mudiki asi vagari vemunzvimbo vari kuti hatizi kusara kuenda uko nokuti nyaya iri kutirwadza nekuti mwana uyu ari kurwadziwa sei achimbotaura zita raamaiva saka chiri kunetsa ndechekuti vanhu havasi kuziva kuti kutaura kuri kuita mwana uyu ari kuzvitora kupi ari kuudzirwa here kana kuti ndiko kurwara here asi chiri kunetsa ndechekuti mwana uyu zvikamubata anodonha pasi zvisinei kuti akamira nepasi achidonha achikuvara achiti ndiri kurwara asi zita raari kutaura nderaamai vepanext door ya pakaipa so nyaya payakaenda kuvakuru venharaunda vari kuti ivo vari kundipumha uroyi mwana uyu handimuzivi zvaari kutaura handizvizive vari kuti zviri kutaurwa nemwana uyu handizvizive rega tinzwe kuti kuZimbabwe manyama vateereri manyama vanoti kudini ndinokubatai manje baba Isabel kweta to 12 yesikanyamba bhonzo Aleki Gweja aripo warise kubaba Isabel kwachihotau baba Isabel vari kufara chose notenda tachinzwa minista achitaura apa mashoko anonakidza irosai aiwa tinotenda Aleki Gweja tibatsire tinzwe nyaya iripo ndeyekudai uyo unongoziva muno munyika hatina mutemo unokunangidzira munhu uroyi handisika saka chandiri kufunga ndechekuti iwo mambo wacho kwaikaenda kwamambo uku mukadzi achiripota ngwapachabhomubatsira handiti mune mabatsire manyama mubatsiri wopatsanura nyaya yekuti chokwadi here kakuti haizi kuti amai avo vari kupumwa uroyi nemwana ane 8 years handiti ndo zvakachita mubatsiri ngaapatsanure nyaya nokuti kana mubatsiri asina kupatsura nyaya yake inenge isina umbo purufu yacho hapana akawaona wakabata chitaka chemunhu but iye mwana ane 8 years angangotaura chokwadi zita raamai vepanext door ndosaka tipitika purufu yacho manje inonetsa ukazoti nhai akandiona ipapo iwe waitei ukandiona pati apa kudiwa purufu saka ndatika mubatsiri akauya anopatsanura nyaya ndikuti vani kutongeka kana amai vachibata padiwi kunangidziwa nzibwedza kana KB ipapo ka
handiti saka inyaya iri pahafu saka yakuda kuti mubatsire atambanudze zvana gogochi wombopinda wombobata nyaya idzi. Tinotenda ko iyo yekuodzi yotaura chokwadi ka iye ari kuzviti kana uchichengeta zvipfuyo zvako unofanira kuchengeta zvipfuyo handiti ka kana uchinge zvagiswa munhu womunhu motaurira nobhadhara but chikiita uyu manje ari kuzorwisa otyora mombe dzevanhu achirwisa vanhu ava ari kutokanganisa ende achiti zvekare mukaenda mumapurisa ini ndine mari dzangu icorruption yaari kutoita munhu uyu kumapurisa. Saka itori imwe mhosva iyoyo. Itori imwe mhosva saka iye kana ane mari dzake ngaafenze kapurazi ofenza purazi rake pane mari dzaari kunokata kumapurisa. Koche mumbare achomumbare chika nyaya iripo ndiyo kunozvawana takupandukirana KB handizoti wandapindwa nomweya upi ukachengetwa haisi mhosva kuti hanzvadzi yadzoka pambaka zvinowanika handitika. Saka nyaya iripo iyi nyaya inoda kuti hama dzokwababa ndodzokwana sekuru ogara pasi handitika kuongorora nyaya iyo woitaura nyaya ende ndikuona kuti mukomana ane influence yemadrugs ndokufunga kwangu. Saka veukama vangaite sei kubatsira mukomana uyu kana achitora zvinodhaka? Wakumutoro enda naye kurehab karonzwa namai musure itori kusitodhati kumbari uko obva anotariswa opfesa kuti zvakamira sei uyezve kumapurisa vanofanira kunge sewakachiziswa kuti ndozvekutaura munhu utikirwa mangwana. So hanzvadzi sikana ngaende kunoripota kumapurisa? Otaura kuti ndotireke ari kundiporoti kuti mwana mukaona ndafa. Tinotenda Alec Gweje ngotende province. Yebo baba Isabero. Macho matani maskwera sei. Mushe masokwanisira kubata mutauriri weManicaland. Mutauriri weManicaland havasi kubatika inspector chinoka havasi kubatika. Aiwa tinotenda munozovabata pamwe vane mamwe mabasa avari kuita kuitira kuti mubatsireka muri yekuodzi iyo asi pari zvino sezvo muri brand ambassador webhandare dzinoti kudini. Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndichazokudzai muri yeZimbabwe chemuroora pamvuru apa pashamba apa chemuroora akatiza pamba mushure mekusvikira murume wake kumateni dzemanheru akarara namai vake mubedroom vachiita zvidonyanga. Muroora akatiza pamba mushure mekubundukiza mukuona murume wake akarara namai vake nyakubereka. Ichokwadi mukoma KB. Ya pakaipa. Aiwa tinotenda baba Isabel muwe nezuva rakanaka. Tinotenda. Maita basa po rikiti vo Niko. Maichimbowa pamfakose kwamishi. Kuri seko kwamishi kumfakose ndi mayani? Maichimbowa. Muri seko Maichimbowa. Kumfakose kuri nani? Tibatsire itinzwe. Mukomana yasadara hanzvadzi yake munoziva anonzi kurera mugane mukake ofuma yokuruma ndozvaakuita. Sisi vacho nanga vambofamba zvaakutyisa pamwe ane kwaakaenda zvaada kuita ada kuromba kuti akanganise sisi vacho. Munofunga kuti mukomana pane zvaada kuita? Havana mazuva ava vane zvivindi vanozviita vakutyisa kana kuti pamwe ari kutora madrugs. Anogona kunge ari kutora zvinodhaka. Ko kana iye mukomana akafamba akanzwa zvakaipa pamusoro pasisi? Zvinogona kudaro futi hatizvirambe but handifunga kuti dai vaida kumukwadza dai vanombomupa sati kana kumuendesa kuchikoro. Saka voita sevehukama? Ngavagare pasi vayananiswe nekufamba futi. But manje ukaona munhu ataura mashoko ekuti ndinokusacrifice hasi mashoko ari nyore kai? Mashoko aya haana kunaka nekuti hama yako kaanogona kukuuraya hapana munhu anomboya achibva kure achikuuraya. Nhoroyewa nehama yako. Taurai zvenyu. Okay, ingoti tu vambonzwa kuti chii chiri kuitika pamwanakomana uyo. Sisi vakakupa kamari yekutanga bhizimisi ndiwo unotaura kuti ndakavavenga endi ndikaona munhu anorombesa ndogona kuvasacrifice. Hey, mashoko akanaka ere iwayo anobva kakuhanzvadzi komana. 0713938538 0713938538. Hello. Ubaba. Zviri kufamba ere?
Mfana kudorwa nemutoriro. Musadaro kaimi. Ndo mutoriro ndo afana tinoendesa kurehab manje baba. Tovaendesa rehab yeAngel of Hope here. Ndo zvavari kutoda wapana ungati munhu akakubatsira iwo tanzi zvona anzi ndoda kurombesa munhu kuna zvakadaro. Mukoma tiri kutaura nani? Mukoma Dhagi paEpworth. Pari sepa Epworth? PaEpworth tiri nani. Munofunga kuti mwana ari kutora zvinodhaka here uyu? Mwana uyu ari kutora zvinodhaka manje bhodzi munhu ane 5 cents dzinodhonza chaidzo akataura achidaro. Saka voita sei seveukama? Ukama ngavagare pasi vonyatsogara votaurirana kuti voita sei vomboenda naye kunombonongorwa pfungwa kuti hatikura zvinodhaka here mwana. Endi ndo zviri kutaura vamwe vateerere kuti anogona kunge akarohwa nedombo mufana uyu. Aya wapana wacho vakuwanza dombo nemapamba vakuyawanza. Aiwa tinotenda kuHarare kwakanaka. Tiri kutaura nanari kupi? Chauna Makuerere. Cowdrey Park. Cowdrey Park P. Kobulawaya. Kobulawa izvaketi. Mukoma. Ya. Tinofanira kuda kutekerera sizika. Ndo munozi kupera imbwa nemukaka. Ya. Ino kuruma mangwana. Yanzwa sisi. So sisi kuno ari kuuraya mombe dzevanhu munhu mutema here uyu. Muridzi wepo handisi kuziva kuti ndiani muridzi. Rekai tizobvunza baba Isabel. Aiwa munhu ukadyirwa nemombe kamombe dzagara dzinotongodza muminda unobhadharwa unotaura zvaunoda kubhadharwa kwete kutora mutemo kuisa maoko ako. Aiwa rukanganika plus ngaizowo kuti tenza azvinzi plus haki asanisa nevana ndi arikuita zvinhu zvakaipa kidi. Aiwa tinotenda nokutibatsira ipapo. So kumbare uku woita sei sisi ava? Sisi vatori pamahwani nekuti kudzosera chakaipa futi zvinanovatotadzonawo ngavachongonamata kuti chero fana ada kubata zvinhu zvakaipa zvisavawane sisa. Nokuti pfungwa dzemufano hadzisi right uyu. Aiwa anditombori right zvachose mufana kana ari madhagi haatomukurira. Endi pane vatombotaura kuti ngaatombotorwa ombonotariswa kuti ari right here. Pane kukanganisa kwari kuti hakuzombozviitisa haakana patoita dambudziko. Nehama dzavo vanofana kuti vabatsirane vamuone mukomana kuti nekuti nguva ritofamba anogona kuita zvimwe zvezviri right. Aiwa tinotenda mukoma ingoti tute nokuti pfungwa dzehanzwa dzikomana hadzisi right. Zimbabwe pane quiz yatakanda pachannel paNational FM WhatsApp channel. Tamanga kana udziwaka kuipindura tingupasa ka $5 yako. Yes pane quiz yatakanda kapa channel. Kune avo vakatojoina kujara vatoiona. Kune vasati vajoina kana une lucky unogona kuziwanira $5 yako tenga airtime kana kushandisa pane mwe mabasa. Unojoina seko ingokanda ka withdraw kuti link LINK pa 0713-938-538 0713-938-538 kana pa 0712-393-852 0712-393-852. 21 minutes pa Patawana regai sabo na tichana Makuerere kampani ako kepambana apapo. Uyo ndo unonzi mukozodo varehwa ngini namablateni manje. Kuti ari kutora zvinodhaka. Aiwa ndo zvinodhaka manje zvaritotaura zviritotaura nemunhu akatodhakwa zvazitombobatsire izvo. Saka veukama voita sei? Iyo nyaya yekurehab yakatovhurwa iyo kampani ngaatoite kutotanga utopinda imomo. Ngaasimudzwe naye kurehab. Ikoko ndo vana hama dzangu dzepaodzi kuna naRiverside ukweti. Ndakatitofungidzwa kuti kuManicaland ndokuda nawo wasuka waine kuti ndokuchaende Manikani ko zvakuzoda kudzoregerera munhu indava futi ngamboite zvespiriti zvemuchadenga. Ngambomuendere kuna godobori wese akarohwa mombe yawo inenge yakarohwa iyo godobori ongoita meti dzake pamombe idzodzo wese wombozoona kuti hazviitwe. Panomboda kumbodzosera netumapurisa tukwagodobori choti ndokutoti wawo ngaasatombomuregerere munhu vanozoenda kuporisi but tumapurisa tukwagodobori ngatange tomboshanda